Let's clap hands for them as they will come. Ini Dora, Genius nene takasiyana ne 4 years. Genius akazvarwa 10 October 1984. Ini ndakazvarwa 19 December 1980. Zvichireva kuti age difference yedu yanga isina kunyanya. Saka kukura kwese kwa Genius ndakakuona kubvira ari muchechi up to the day raazofa. Genius akanga ana anointing sakakura ana mama vachirima nababa kugadheni. Genius aitokumbira kuti ndokumbira mubhedha yangu yekuti ndirime muriwo. Otorima muriwo wake wega. Paienda ana baba nemavegetables kumbari. Genius aitotengerwa mabundles ake otoasungwa onotengeserwa kumbari. Odzoka kana kuti aitoenda nababa kunotengesa. Saka ndingakwedza kutsanangura kuti muzive kuti Genius akazvarwa ane that anointing yekushanda. Ndofunga tiri kumba uko aive nemusikanzwa futi zvokuti Genius chikura. Pane mamwe mazuva aimbopota achitengesa chibage chana baba kumba uko. Vana baba vakangobuda aitora chibage otengesa. So rimwe dhei akazoya achitsvagwa nemunhu chikanzi uchagova panonzi paGenius. By then, I think anga kuma grade 7 or so. Akanga atone mbiri Genius. Achikura ari kuprimary aigadzira mota dzewaya dziya. Achitengesa brand dzaakanga anadzo. Indanga ndiri mukuru kwaari. But already ndatoona kuti apa ndatosiiwa pakufunga. Genius akanga ari creative. Akanga ane creativity akanga anayo. Makatarisa gas in the gas industry, I think he's the first black person akatanga zvegas. Tichikombeana na Zuva, I think other one. Yes, thank you. Genius akanga ane simba rekushanda. Actually he was a hard worker. Paakapedza form 4 haana kupasa zvakanaka. Anenge akangopasa beauty nenge shona achaziva. Maybe I correct hands agriculture. Zvichireva kuti neagriculture hapana kwaendi academically. Saka mama vakabva kuti vanoda kumuita aite seanowedzera education yake. Genius akati ai ini ndakaenda kuspaces ndakanoupgrada. Ndakaita executive secretary yangu nekudii.
Genius akati aiwa mari yangu yamunondiendesa kuchikoro ndipei. Mama vakamupa. Ndekutanga ndakamboendira against nenyaya iyoyo nchiti pamwe mari yacho anogona kuitambisa. But amenoka akashopu kavakafoma kekugadzira mafoni iye nachali achazana seku Desmond aigadzira mafoni. Ini ndakatadza kunzwisisa kuti mafoni acho akanga aenda kuchikoro kupi, mamwe vamunhu aibirwa mafoni avo, hameno zvaiitika ikoko. Abva ikoko akaona kuti zvemafoni hazisi kuita, akanga akutorenta kaofisi mutown kekugadzira mafoni by then. Brand dzake ndira kuedza kukuudzai kuti akanga ari munhu akaita sei. After that time akazotanga kuita zvegasi. Up to today anga achiita zvegasi. Genius aigona kunegotiate madeals. There was a time yandakamboshanda naye kuPioneer. Aigona kuintroduce rimwe idea yekuti kana muchiona kudai munoti this is impossible. But kana akazoiimplementa iye meona zvinhu zve zvakutofamba. Genius aigona kutengesa mvura kutsime kanjani munhu akadaro. He was a good negotiator. Pane vamwe vanhu vekuti waigona business raimboita kakunika kudzikira. Aigona kunokwereta mari kune mumwe munhu atione chikwereti naye atamheke chinzvenga opiwa futi mari. Oramba kuti onetsa kuti kuidzorera oenda kuti achingonokumbira. Saka ini chandongoona ndechekuti munhu akanga ane talent yekushanda. Genius akanga ane sense of beauty. Ndonga makatarisa imba yake inodefina chinonzi genius. Kunewo munhu ane mari dzakawanda vekuti kuti agone kuarrangea imba yake igonyatsoita order. Unotadza unozozvinzwisisa, but genius was something else. Motikari dzaaitenga aida top of the range. Even paaenda kuChina unotenga property yake mumba aingotenga top of the range. Zvinhu zvake zvese aingoda zvinhu zvinenge zvidhurisa pamusoro zvezvi ndo zvaaitora. Genius was also a crowd puller. I think makaona zvakaitika nezuro. Imagine munhu akafa asachataura, but akapula crowds from doves. Ndofunga mapurisa akatopedzera atoti akamboedza kuda kurambidza vanhu, but vakangoona kuti hanzi mabasa ako anokuteera. Genius akateerwa nemabasa ake zvechokwadi because he was a peacemaker. Angasinganetsani nevanhu Genius. Ini ndine dzinenge hasha soko. Genius aiti kana pakaita mumwe munhu anenge atikanganisire ati sisters ndakana basa siyanai nawo. Izvozvo zvakaita kuti Mwari vamukomborere. Chionai legacy yasiya nhasi zvakabva from hard working. Genius nonga vakashanda naye Kitty, Brian and Dino vakanga varipo. Genius achiraisa haana kuraisa zvokumhanya zvokufungwa nevanhu. Genius started small from humble beginnings. Akakwira hairapi yake ichidai, but ane time aitombodzika zvinhu zvichinetsa. Vachitombouya vachikumbira mari kuti ndivahote gasi. Kitty vaiuya kuBlackfield zvonzi sister tiri kumbira mari yekuhodha truckload yegasi. Ndoti mari yekuhodha truckload yegasi izvi ndavapa mari yegasi yeyi ndofonda vana driver manje adispatch vonzi handina mari yekudispatch ndopa driver gasi rinotorwa kana kuZambia. Driver apa bhodha ofona anzi handina mari yejuti. Mari iyo yaigona kuti ikauya vopamwe kudzorera mari yako yasara yodyiwa futi yese because he was a party animal. Genius aida kufara. Kunyangwe amari budget yake iri tight zvakaita sei aimanikidzira kutofara. Ndokuti there was a time yekuti business rinenge rakambodzikira but birthday akaona daonetsana naye mudzo kuti ko zvinhu zvedu zvisina kunyatsomira musha tadi kuregedza birthday gore rine amuirira. Saka Genius akafara and musi wakazofa. It's very unfortunate. Genius anga chichengeta mhuri. I understand kuti
vanhu vari kunzo vane ma-expectations avo avanofunga machengeterwo anofanira kuitwa mhuri. But what I want to tell you kuti isi taigutsikana nemachengeterwo ataitwa naGenius. Ini kuti ndive zvandiri nhasi is because of him. Genius anga asingadi kuti tinetswe nevarume vedu. Ndikaita maproblems marriage yangu ndinazva nditidzoka. Ukaramba kudzoka ndopamunonetsana. Anga asingade munhu anonetswa nemurume. So in short words, he was a peacemaker. Ndoda kuti Mwari vagorangarira mabasa akaita. Naizvozvo vagomuwanira nzvimbo yakanaka yekugara. Today, and it's very unfortunate kuti ndakaaffectwa kubvira mutsoka paGenius maziso angu ndiri kuaffectwa nedzungu. But ndiri kufara zvinotaura kunzi mabasa ako anoteera. Hakuna munhu ane utsinya kana kuti ane mwoyo wakaipa anoteerwa nechaunga chandiri kuona panapa. That indeed is a testimony. Kuenda kuchechi hakusiriko kunoreva kuti unogona. Zviri kutoreva kuti kunze ukoko kunotoone vanhu vasiri kuenda kuchechi asi vari kubatsira vanhu. Genius aibatsira anyone else, everyone else. Even ini ndisinganechiti akati kwari kumubatsirei, Genius aibatsira. I appreciate him. And ndinonyamutenda mai vangu nekuti reisa zvakanaka. Today ndiri kuremember mai vangu kuti mabasa amai vangu ese andiri kuona. Ndoda kutenda Mwari kuburikidza naRimo. Rimo wherever you are, ndokumbira kuti usimuke. Ndoda kutenda Mwari kuburikidza naRimo kuti nzvadzi yangu paaibva kutown paakazosangana neaccident. I think Rimo is one of the closest people wakatanga kusvika pasini. Tombofunga kuti pamwe dai asina kusvika. I remember kuti Genius wakasvika achiri mupenyu. Ndiye akapedza malast seconds kana malast minutes naGenius ari mupenyu. That makes me so emotional. Rimo dai Mwari vakubatsira. Kiti ndokumbirawo Kiti. Ndokumbirawo Brian, ndokumbirawo Dino. I understand Genius anga ane ma-business partners akanga achishanda nawo. But apa ndiri kutaura shamwari dzandakaona dzichifamba rwendo rwandakaona naGenius. Kiti, thank you so much for standing with my brother. Pane kwavakabva kure naKiti uyu. Ndofunga makaona ma-pictures ari kucirculate pasocial media. Those are true pictures dzekwavakabva. Brian, I thank you for standing with my brother. May God bless you. Tino. I thank you. Last but not least, ndoda kutenda Sotwa. Sotwa ndokumbira kuti uye. Gacha garabasi, gacha garabati gogo, gacha garabati. Konzie watu kuona kwa mafotos, asina foto kunyeba. Atina hii, ekona kuda kuona. Ndoda kukudza Mwari kuburikidza nemukadzi andakamira naye padhuze pangu.
pane kwandakabva nemukadzi uyu kure, murora wangu, but she's also my friend. Pane zvinhu zvataitonyaya Genius naZodwa zvisingasvike kuna Genius. Ndataura zvakaipa pachete, ndakutaura zvakanaka. Musha wekuti umire uite order is because of this woman. Because I've mentioned she's also a friend. Tichira kuti kufa kwaGenius ticharamba tichifamba the journey of life tiri tese. Toda kuti Mwari vandisimbise kuti Dino, Kiti, Brian, Zodwa neshamwari dzese dzaGenius. Handidi kuti Genius handidi kuti zita rake rife. Tichira kuti zita raGenius ticharamba tichienderera mberi. Saka I hope you are going to help us kuti zita raGenius risafe. Toda kuti Mwari vakuitire zvakanaka nemwoyo wenyu wakanaka wamakaita kuburikidza nekupa maideas kuhanzvadzi yangu kuti isvike pairi papo. Pane hendi yenyu yese muri 4 yamakaisa pamusoro paGenius. Mwari atiitire zvakanaka. Also I forgot to mention kuti Genius anga achigara nevana vangu panapa pamba pakapa, kwete zvekugara as in holiday but zvekugara full time. Ndine vana vangu 2 vasikana vanga vachigara naGenius vakanga akatora rudo irwo. Handifunga kuti dai anga asina rudo aitora vana vangu kuti agare navo. Dai Mwari amuitira zvakanaka, mweya wake uzorore murugare. Ndatenda. Amen.